musariri Alois ndiwe chakamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvekurodza muzukuru wangu Nyasha Musariri vandakarera ini ndisingazivi ndoda kuripa nemombe 2 yanewo dzako nemadire ndinodzokorera zvakare nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvekurodza muzukuru wangu Nyasha Musariri wandakarera ini ndisingazivi akutaura izvozvo ndirazaresiwasha achitsvaka kuna Alois Musariri. Nditaure tinzwe iwe Lazarus zvakafamba sei ari kuere Nyasha wacho haana kuya ora Pamuzorere dare nyaya yandakapinda nayo kudare stuya nayo haisi yekurodza muzukuru nyaya iripo ndenyaya yekuti muzukuru akunororwa musi wa21 anonzi ali muzukuru wake anonzi Nyasha musi wa19 December 2021 right. Musariri akandifonera, baba mwana akurorwa. Ndikati mwana upi? Chibvunzo wangu Nemukwasha. Mwana upi Nyasha? Ndikati alisapo kushumira umwe kana kuziisa umwe kuti mwana akurorwa. Ndiwe here Nemukwasha kazi ndini nepapusari force past 23 years ndini ndakachirikuita mwana. Musariri wakandipindura kuti baba inini ndakatoziiswawo nyaya iyi 3 days ago nana tipi wakufambisa nyaya. Ndikati ndo zvinoitwa here inga matunhu edu ndiamwe chiri inobva manyazo inobva parisapi anoitwa shona yakafanana. Sikuti akandishamisa ngezvekuti Nemukwasha wangu akandipindura kuti mune utsinye. Ndikati utsinye we plus inini munoziva kwakaenda munengina wangu ndimusati yakitaura ini toziva kwakaenda munengina wako inini nhasi kwapera makore 23 years ndachengeta mwana ndoziva kwakaenda nyaya yandakanayo noti yekuti uyu manga ari mwana wake handinei naye kuti akarodza ndewake zvendiroziva izvaanoziva iyo pekutanga wakaroorerwa here nehanzvadzi iwana Musariri wakaroora here hanzvadzi yavo? Wakakumbira list chete wakabvisa $65. Saka ndo pane nyaya Nyasha maagara naye kwemakore 23 kusvika aroorwe akasiyiwa nababa munin'ina waMusariri aine 9 months ndikamuchengeta from 9 months kusvika pa 23 years. ndo nyaya yedu nepamusariri mashure mambo wangu vanin'ina kana ndahama unongoziva mugariro kana mufungiro ndatove parimananzombe pezwi razobuda iri kuti Mukwasha wacho akamubudisira shoko rekuti saka muzaraitware something takutuzirira chii sei asina tsvaga vanhu vanondiyanisa handisina kugare mambo mhosva iri pakuti iwe Musariri hauna kuroora hanzvadzi yako hanzvadzi yako wakaroora here mwana hanzvadzi yako iwewe yakaroorwa here abereka musikana uyu? haana mwana wangu abereka ndo first born yako. Mwana wako okay. Mwana wako ndiye first born yako ndiye abereka mwana uyu? Ndiye abereka mwana ndiye angakaroorwa iye Musariri haana kukuroorera? haana kundiroorera asandira kukomborera ndo pane nyaya ko akazoroorerwa kupi timbobvunze hedu asati atonga toda kumbobvunzwa hedu nyaya akazoroorerwa kwaMusariri iye muzukuru Nyasha iwe uri wachengeta iye kwamuroora handaifanira kuroorwa kana kuriko kwaakaroorerwa waifanira kuti kudaidzana zvese iwe waingoenda koovha utora zvese zvako wakadii kuita izvo
Sandaura kudara. Inini saka ndaura kudara. Mutia ni yogareza inini ndimi yangu. Kuroorwa secondary kushin. Kuroorwa kwenda mutara. Saka dzamana. Inini ndikuda apa. Yura pakurora rako iyoyo. Inini ndikuda vangu panyaya yangu apa. Iwe unoziya kwakaenda muningina wangu. Ndikubadza mambo wangu. Iwewe manje iwewe chipuwa rora rako ka remwana wako iwewe uyu arodza wakewo sandipo paungadere iwewe kuti pafambire uroora mamiriro azvakaita mukurarama izvozvangu wangu neshoko rakabuda pa roora hachandikosheri ba harisi kundikoshera ugaro nokukama nevana ipapo kunzi ndiwo kunoziva kwakaenda munhu nawo ndopari kundishaisa mukasi ndopari kundishaisa munino wacho akaende ndobaba wanyashewa baba wanyashewa azodya pfuma ndiani yanyasha ndora baba wake zvakaisapoza ndora baba wake vadamuzani varipo ndovakadya right adya pfuma yanyasha ndiani takuya kwauri musari pamusoro mama nedare rei asati tinoda mbopindure mibvunzo yatiri kukubvunza adya pfuma yanyasha ndiani ndakarodza nyasha kana ndichiti ndakawana musarivi aiwa kani yeu mai yakadyiwa namai wanyasha zvababa zvikadyiwa kwababa tikabvisa mari inoita $400 wandakatuma kuti aende naye ari muno kana muchida kuti apindura apindura kuti akadya pfuma yanyasha ndiani ndivava iwe unogozondorodza sei mwana wausina kuroora kuroora tingati kune masteji tikazvitsvaga chaizvaizvo ka wazhinji wedu hatina kupedza aiwa pindura mubvunzo unondorodza sei nyasha iwewo usina kuroora unondoroora guwa sei remutana zitete guru racho usati waroora guwa munin'ina wangu akaroora haana hake kupedza asi akaroora kana iwo wabvuma pakutaura kwavaita kuti wakabvisirwa mari yawakabvisirwa asi yaiwo shoma asi munin'ina wangu akadii akaroora aiwa uyu vari kutoti handina kubvisirwa pfuma watauti akanguva kuti chii matakabvisa $65 tiri kumbira list haana kuroora iwewo wozondorodza sei 1 munhu wausina kuchengeta 2 munhu wausina kuti uroore pakuti handina kuchengeta ndinopokana nako mambo mwana ndaichengeta sei kwawaienda wachinopuhwa mari ari muno kana muchida vanosimuke watauri ndiani hatsvadzi yangu mai madziro vaka zvemaintenance hakusi kunzi uri kuchengeta chii munhu paanorara paanoswera paanodyira kunonzi kuchengeta chii izvo zvekuti angozoendo andopuhwawo kamondo andopuhwa chii hatingati kuchengeta ka mwedzi wega wega imaintenance kai mwedzi wega wega because dai maida kuchengeta kana madai makatora mwana muchiziva kuti mwana wenyu makachengeta imimi nekuti awasekuru vari kuti ndini ndakachengeta ndakakumbira izvozvo mai wacho wakati aiwa vanoda kugara naye iwo isu tikataisa kuti orai mwana
ana baba namai. Baba hapasisina, mai watu wanoda kugara naye. Ndakaona fanika mai wanokwanisa kugara naye. Isi takumbira pazvakaita apa ini ndo makore 8 aya. Ndakafirwa newanin'ina wanokwana wa3 mugore 1. Tikasirwa wese, wamwe wese wakakura wari mumba mavo, ndichiwachengeta dhini. Uyu anga ari kwaasekuru, zvaaidya taitumira every payday. Aiwapa mari yacho ari muno fambo, ari muno aichitsa mari yacho. Wataigara kwari? Kwasekuru. Aiwapa mari ari muno. Pane nyaya mbiri dzatowana wawasha pana. Wawasha ndo saka wataura kuti handini zvepfuma izvi, handina basa nazvo kusvika ndapedzerwa zvakati. Nyaya iri pamwe ngeyehuro iyi. Uyu akapumha sekuru kuti ndimi akauraya munin'ina wavo. Ndopane nyaya. Chete. Asi pandauya kudare ndakapuwa samanisi. Ndapuwa samanisi rekuuya kudare. Ndikatochema kuti ona ikwa ndoshandira kure kumachivotepo. Zvanzi aiwa uya kudare. Saka ndauya takagadzirira zvanga zviri pasamanisi. Izvi zvazoitwa panapa izva zvekuswochinja nyaya mudare. Handizvo zvitainga panapa. Asi zvisinei hazvo taakungoteerera nekuti mambo vari kubvuma kuteerera. Asi handizvo zvitainga pano. Mapepa tinawo izvozvo. Urenga samanisi. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvekurodza muzukuru wangu Nyasha Musariri wandakarera ini ndisingazive. Ndinoda kutoripwa nemombe mbiri. Mukurodzwa umu mune chii? Zvinhu zvakawanda zvinobva mukudii? Kurodza. Hamubvi chinhu chimwe chete. Handiti warodza ngei? Chikonzero chawarodza ndechipi? Zvawakanditaurira uri kurodza ndezvipi? Zvese zvinodii? Zvinobuda munyaya ino. Handiri kupona. Ndosaka chitaurai kuita kuti tinzwe zvimwe zvezvinhu zviri mukurodzwa. Tadaro dare zvakare rinochiongorora kuti ko mudzi uri papi. Saka musati zvandauka ndezvizvi chete. Handiti ndoda kuti ndipindure musano kuti it's a broad statement yadii yataura. Inokava zvese. Inokava zvinhu zvakadii zvakawanda. Handiti tanzwanana ipapo. Tanzwanana here? Saka tiri kufamba nenyaya. Saka musazoti ichi handina kuchinzwa, ichi handina kuchitaurirwa. It's not 1 + 1 = 2. Handiti zvasiyana nechi arithmetic. Okay, I think tawirirana ipapo. Hande kutaura ndosaka wakuraro wachinjira nyaya pano uno mudare. Wakuraro wachinjira nyaya pano uno mudare. Nyaya yawo chaiyo yange iri iyi yawakutanga kutaura muno mudare ka anoyanochanganira. Asi ndipo kubvunza henyu wamusariri. Imimi ndimakafonera awa here kuti muzukuru wenyu ari akuroorwa. Ini ndipindure kuti ndini kana kamusimi. Ndine here makafonera kuti muzukuru wenyu akuroorwa. Mangwana yana ndosvika mangwana pasina nguva. Ndimakafona. Ndakatuma nhume kuti iende kunotaura. Nhume yacho iri muno. Pakufona ndo pari kubvunzwa kuti makafonawo here
ngati ndakatuma amuna voti akwete ndakatuma nhume yacho iri muno. ayo hamusi kupinda ngoma kana kuti kujisiri kubasa kwenyuka ndizvo isusu munomondo medu muno urumuzva mukataura zvakadai tibva tatanzwa bcause awa wachitanga kutsanangura wati ndakafonerwa nawamuzari kuti muzukuru wenyari kuroorwa mangwana kana kusvikira mangwana time frame kune wavo haina kuwafadza asi mukukurukura imomo ndo makabuda shoko rekuti imi ndimunoziva kune munin'ina wangu akafa mambo wangu. Kana ivo waida kutaura ndakatuma munhu ndiwo wandakatuma kana watotuma munhu bedzi ndiwo but pekutanga toda kumbonzwa kuti ndiwo here wakafona ndakatuma sandimi makafona ndakatuma munhu wacho ari muno. aiwa ipindurai tinauzwa kuti ndimi here makafona hongu kana kuti kwete ndakatuma munhu ivo ndo wakatozotifonera asi inene ndatuma munhu aenda mungakangoti kwete handina kuwafonera chete munhu wakatuma ari muno namandakatuma munhu handina kuwafonera zvapera toziva kuti apa hamuna taichienda panext kuti akavafonera ndiye akakufonerai ndiani muchitaura kuti aiwa iwo ndowakadii wakandifonera hati tikaenda tatopedza chapta iyo isina nharo kana chii pamakafonerwa nawo makazoti chii pandakafonerwa nawo waida kuchinja date rekuroorwa kwechi kwanyasha wachida kuchinja date rekuroorwa pano kwanyasha tikati wakuwasha watochi wamuno kuti titi mukuwasha haurori zvakada kutinetsa asi iwo zvavakataurirana chaizvo newe ndakatuma ari muno mukamupa mukana asati tichikuda wenyu imimi ndimi watichinai iwo ndo wakandifonera wachida kuchinja date ndobva mawapindura kuti chii ndobva ndavataura kuti date richachinja hazvichaiti vanhu wabva kure ava iwo bva wati chii wakaramba kuti date richinjwa wakati chiita henye here wakaramba kuti date richinjwe waramba kuti date richinjwe zvikanzi kana akaramba ndiani iwava iwo wari warwa date richinjwe aiwa ini ndakaramba kuti date riite sei richinjwe asi wakavafona zvavo ini ndakaramba kuti sakoti ini ndakaramba nokuti wakaramba ndopatoda kukukorektai maramba mashoko akazotaurwa ndeyekuti chii wakazotaurirana nemutumwa wangu wakazotaurirana nemutumwa wangu ndangatichida kuti azvitaurirega pafoni here direct pamba pawo mumba mawo hatutaura nyaya yekuroorwa bedzi ndizozvekuroorwa kwacho yekuroorwa wati chinjai date imi mukati date harichinjwa pane kuti ngaivhiwe makati haivhiwi pane kuzotaurana futi kwamakaita here pakuti ngaivhiwe makati haivhiwi kwanga kwatanga kuenda wakati ruziziwa hapana saka wana kuzouya pakuroorwa kwacho havana kutouya nekuti makaamba kuchinja date imi vamaenderera nepurogiramu yani ndizvo kana kuti kwete wakaramba wakachitiwa havachauyi wakati wakutipa nhume yavo ikauya here nhume wachiti wakutipa nhume yavo nhume iyoyo musi wekupedzisira chaiwo ndo pakachizonzi nhume yaita dambudziko rayo chidi chiita izvenyu yatadza kuuya wacho alitaurwa naizvo pamakafona wakafona
pamakafona makataurana kuti chii yaiona yedate mambo wangu ati muregarei mumire wangu wauda kupedza zvakuti tichakwama ini pane pandisonyatsokudzidzisa kuna musari vamusari riri mutaura zvinhu zviviri zvakasiyana pawakafona awa wachichinja ngatichinjei date imi mukati hazviiti ngekuti wakwamba watopano handiitika awa ndo pakataura kuti kana zvada ndakutumudzira nhume yangu wakwamba waapo izvozvo nhume yake yakazouya here nhume ngekuti mazotaura futi kuti kwatokwekupedzisera kunge kuti maamangwana achiondera rimwe zuva nyaya ine svodoka kana ndikiti ine svodoka pakatanga tikiti mwana akupinduri mubvunzo ngei wamunenge mabvunzo chikonzero ndechei story yakreatwa muno samani riri panapa story yakreatwa muno zamanisi riri papa story yakreatwa muno inourogwa story yakreatwa muno mambo pamberi penyu story ichikreatwa muno mabvunzo aimimi kuti nhumwe yazouya here muri kutanga kuita dare renyu ndo zvandakandati mambo iripo nhume yacho tiri kukubvunza ini nhume yakazouya here haina imi makati kuzofona kuti makazofona here kuti ko nhume yenyu iri kupi ndakatuma futi vandakambotuma uya kuti enda uko kuti fona mutaurirane kuti nhume yenyu iri kupi iri munonji akati chii akati akafona here kana kuti akafona akanzi chii akatofona akati chii ndo aripoze aiwa kati uda kupa imimi zvenyu mazvomakanzwa kani murudirewo nhume yenyu muripo ndakashedzerei mai aiwa tichaendako patiri kuda imimi tichida kumbonzwa kutaura kwenyu handi ndakataura nawo imimi nhume yakaya muri kutuma yafona yakataura shoko rekuti chii zvanzoenderera mberi chete chete ndozvamukarai muri kupindura munozopindura after a long time inda usaziva plus pane chinhu wachanaona ewa munoda kuti ataure nhume yenyu iyoyo nhume chiri mundaena ndofunga imimi munoziva weakness and I think is a better talker than you and munoda kuti akutaurirei munoziva kuti akarongeka zvakutaura kwake imimi kusarongeka kwenyu munotozviziva kuti hamunanyatso kurongeka pakutaura saka munoda munhu akarongeka kuti auya akumirirei ndizvo zviri papa right imi mafona paconversation yenyu yamataura makataurirana kuti chii mambo wangu sematangira andaita ndichitaura handini ndakafona musariri mukwasha wangu ndiye akafona inini musi wa 19 achitaura kuti nyasha ari kuroorwa musi Saturday uno musi wa 25 19 chatiri chingani yanga iri Sunday yanga iri Sunday kubva matokanuka I suppose kunge achishumira umwe ndiani naye nyamuziva ndikataura nemutupo wake patava tiri kudai pa kuti maizokanuka sei imimi muchinzi makamufonera imi muri kukanuka mogozomufonera sei zviro zvamamusi kuziya tiri kuuya kwavo ini handina kuvafonera ndiwo vakandifonera nepakabva sosi yekuti wazondifonera mushure mekunge waingwa kumba kwavo ndokuti wazosvika pakudii pakundifonera zvadaro right ndikati aisapozi ndiani musariri akatipindura achiti mune utsinye ndokuita utsinye 23 years down the line ndoite utsinye chichengeta mwana inini ndozokuita utsinye nhasi zvauya sei ngandi imi ndimno plus munoziva kwakaenda munin'ina zvakandibata ndikati nyamuziva une chokwadi munin'ina wako iri nhasi aibva akatafuna Sunday Monday chipiri musi wa 21 yanga iri 19 musi wa 21 musi chipiri hanzadzi yake
tete madziva mai madziva wakauya kumba kwangu wachitauri baba ndauya ndanzwa kuti hamusi kuwirirana navamusariri maererano nekurohwa nemadheti ekurohwa kwemwana tikati zvakutotishamisisa watiti ndipamusaya pekuti for the past 23 years ndakutoudzi ndirizo kwakaita hanzvadzi yako akandipindura mai madziva achitaura kuti kana mashoko eyo akabuda akakanganiswa mwanasikana ano hanzvadzi yako achitaura pamberi pangu ndikamubvunza umwe mubvunzo asi nhai mai madziva iwo uri mutorwa uri munhukadzi uye mudzimai wangu achengeta mwana wedu for the past 23 years mutorwa anidizvo chinombonzi umhandara chii kubva kuiki chinombonzi umhandara chii ndakataura shona ndakataura mambo wangu mai madziva akatsikitsira pasi ndikati chinombonzi umhandara kubata ropa rekunguwa namadziva akatsikitsira pasi ndikuti wakanga unyari bhuzi ndakanda kutaura mashoko angaasikakodzeri kuti ndari pamberi pavo asi vakatoda kuti pakakanganiswa zvavari kuti nhumwa izvi mambo wangu ndakanda ti aiwa chiposipondaisa zvamati nyasha ari kuroorwa musi wa 25 ndiri kukumbira muposiponda kusvika musi wa 21 musi wa 1 kuitira kuti ndidaidzewo mai vanyasha vakaroorwa kumasvingo kumurume wavo kuti chimbouyai kuno munomiririra munoona kuroorwa mwana wenyu mai madziva wakasimbwa kuti baba tichambotaura nani navamusariri ndiwo baba mazoro kuenda rukakanda mai madziva varimo riri kutaurwa iro ndiro here kana ndichii vari papi pamusoro yechangamiri riri kutaurwa handiro bashangamiri titaure rakaitika rakaitika nderekuti ini ndiri hanzvadzi yavamusariri nyasha akandifonera ichitete ndakuda kuroorwa pakanga pasara ewiki ini ndakazviziva pasara ewiki pasara ewiki ndakaenda kumba kuchitumbiza kusemerizi kuwawashi ndiine murume wangu wamadziva ndichida kunovazivisa wekwawasha wakati ini mamusirimi munofanira kundiudza ndikati inini kwangu kwandinobva pamakoni tete ndo wanonosunga so inini ndauya sani satete zvikanzi zvakadaro nyasha ndini ndakamushengeta so anofanira kuroorerwa pano ndikati inini chiwanhu changu chinoti nyasha mwana wehanzvadzi yangu anonoroorerwa mumba mababa wake zvikanzi nababa maakuda pfuma koyangu ndikati baba mwana wenyu hanzvadzi yangu nemwana wavo havana kuita gore havana kugarisana zvegore zvewana wadiki wakatizirana nemheno kuti mimba yange yako ma6 months chakadaro kutizirana uku baba wacho wachibva wafa mwana aine 8 or 9 months so panga pasati pambowa nenguva yekuchiroora rinopedzwa asi renguva diki diki iroro rekuratidza kuti kune vanhu variko baba vangu wakafa zvavo wakaenda nemari shoma iyoyo yekunoroora zvikanzi ndawawasha nekuti ini ndakashengeta mwana ndoda kuti aroorerwe pano ndikati aiwa mwana anonoroorerwa kumusha kwababa vake waiwa musi wa 22 December zvikanzi oraiti zvakanaka asi mai wacho mai wanyasha vari kuSouth Africa munin'ina wamai wacho ndishamuudza munodzoka mangwana ndakadzokera futi musi wa 23 December nemurume wangu wakati zvinhu zvenyu mazviita chimbi chimbi mai wanyasha wane macommitments ekwawo kwawakaroorwa so go ahead hawana kundipa munhu I then go ahead kumusha pamusariri mwana akanoroorwa mai wanyasha wakataura zvawakataura wakapiwa musariri akataura akapiwawo yake pfuma
musi wa29 December musarira akandituma nemari kwaWawasha. Akati tete, chidzokerai, munoti Nyasha akaroorwa. Zvandakaroorerwa inini, ndauyawo ne400 US yangu iyi yemaredzwa. Wawasha wakati wana wangu hawakudzokerai henyu. 29 December ndobva ndawati baba ini ndiri munhu webasa. Ndandiri off duty paChristmas. Zvikanzi endai. Ndaenda Wawasha wakazotanga kundifonera kuti tete chiuya ine mari iya. Ndokubva ndaenda nemari. Ndikanowapa pamberi pamudzimai wavo newana wavo wairi. So ndichiuyawo pasamoni riri kuti iro rakatisunga rekuti makarodza mwana wangu Nyasha musariri ndisingazivi. Zviri kutondinetsa wachangamire kuti vanoti vaisaziva seiko ivo ndakavapa mari. Vanoti vaisaziva seiko ivo mai vaNyasha wacho ndakavapa 440 US. Zvimwe zvipfeko nemagroceries tikawirirana kuti vanopana kuSouth Africa ikoko. Ndapedza shangamire. Saka mari yemaredzwa yakadii yakabviswa. Hongu shangamire. Mari yakabviswa mari yemaredzwa. Hongu shangamire. Okay. Right, got it. Arisi Rora. Saka imimi nhau iripo ndodaira kuti yaNyasha kana maredzwa akabviswa mukatambira pakadii pakapera nekuti makatambira. Asi nhau yandikaone iri kuvarwadza inhau yerora remwana wavo abereka Nyasha asina kudii kuroorwa. Rora renyu munodii munorida ende rinofanira kuti ridii ribviswe. Ndambonzwa pawanga vari kutaura ivo vachitaura kuti vakangoitisana nhumbu wachibva waitayo wachibva atizirana then ndobva wafa. Asi chamunova kuenda kuti mundoroora nekuti munotaura kuti baba wenyu akatoenda vachida kundoroora yekuti waroore zvichirova kuti maida kudii kuroora zvisina kuzodii kuzoitwa. Saka nhau iripo yamunofanira kuti muchiite imimi inhau yekuda yekubvunza roora remwana wenyu, nekuti ndo pane nyaya ipapo. Iyi yaNyasha hapana nyaya nekuti makapedza mukadii maredzwa makabvisa, asi roora ramunoda kuti muzobvisa imimi kuna mai waNyasha. Wainzani mai waNyasha? Kuna Mary munofanira kuti mubvisewo nekuti hamungafaniri kudya roora raNyasha raMary risina kudii kubviswa. Handiti shaka ipapo dare raakutaura kuti paroora raNyasha muchaika pane kuti titi dzokai tizotaure futi paroora raNyasha munochindobvisawo mombe 3. 1 mombe yamai mudzimai wavo adyawo mombe yake yemai. 2 mombe yababa wadyawo mombe yani yawo yekubaba. 3 mombe yedanga. Handiti mobvisa mbudzi dzemasungiro aNyasha. I think mukaita izvozvo nhau yenyu inobva yapera. Sani zviri wadani kawachangamira pamatsanangudza ndanyatsoona kuti pakangoitika kusawirirana chete kwemhuri asi inge iri nyaya yakadii yakajeka. Zvinoda kuroorwa vana musariri wakufanira kuchitaurirana naTezvara wavo, nokuti mwana aripo kauende akufanira kuchiroorera pakasiyiwa nani nababa wake. Saka ari kuroorwa paya zviri kufamba. Saka pamawayananisa ipapo pangwa kukakavadzana Nyasha atori panze maredzwa akaenda. Saka kwasarira zvimwe kwauda kuti vana musariri vachitaurirana naTezvara wavo kuti pakadai Mukwasha zvikangodai kubva tauya nezvinhu zvenyu, kana wana azobva takufanira kubvisa, kana azouya ake takudya hedu
isusu mari dzedu. Saka zvapo ndaona hangu kuti manyatsopataura zvakajeka pepangori pekuti vanhu vangu vari kutaurirana masoko yachifunga zvake uye yachifunga zvani zvake. Ini wangu bvunzo ndokuda kutodzidziswawo nedare. Munhu anoroorwa kangani, anotambirwa pfuma kangani? Kamwe chete. Kamwe chete. Nyaya yatiri kutaura yamai Nyasha iyi, mushure kwekushayika kwemunin'ina wavo, baba wataura wega kuti mai Nyasha wakatadza kuuya kuzorodza mwana, wakatipa hawo go ahead nezvawaida tikavapa, pamusaka pekuti wakanga waenda kwawakazonoroorwa, kwawakadyira mari nemombe dzamutawaidzi iwava. I think ipapo ari kutaura nhau yemunin'ina wataura sati wangu vari kutaura here iwe. Semataura embida mabwana, ini nhau yangu yakafokasa panyaya yeshoko randakataurwa nemukwasha wangu anamusari kuti iwe unoziva wakaenda munin'ina, zvikandishungurudza kuti nduzwa kwakaenda munin'ina wake kwapera makore mangani. Iyi nyaya kuzokuti hakuna inodhonza neumasuri, mombe inodhonza nemberi. Nhasi uno ndingamirizike kuti ndoda kuroora vaNyasha ramai vake ndisira kubvira ndabvunza kwapera makore 25. Handina kwira dareni varoorana nayo, ndichida kucheneswa pane pamusarambe kuti pandimire pakashata. Regai ndinokupindurai mese. Yekutanga yawataura kuti munhu anoda kudya roora kangani. Right, kana dei mwana iyeye uyu mai waNyasha Mary akazondoroorwa kumwe asi aita mwana apa, panofanira kubviswa mombe yamai yemwana wenyu wamuinaye, handiti pobviswa zvakare mombe yababa, pobviswa mombe yemadamages yematoro. Kune munhu atanga kumuitisa pamiri apaka gonzi nemasungiro acho ekusungira mbudzi nhatu, asi kwechipiri manje haachandobvisi mombe yemadamages, handiti akundobvisa yamai neyababa nedanga raanozonzi abhisi. Handiti, I think ndapindura mubvunzo wenyu imimi. Masungiro haabvisi mbudzi nhatu, anobvisa mbudzi mbiri tiwanawo ikoko. Handiti, I think mubvunzo wenyu wamabvunza ndapindura. Ndochiuya imimi mubvunzo wenyu wekuti ini ndakatukwa pafoni ndikadaro. Iyo yepafoni inonetsa. Manzwa muchinda achiti inovhiyiwa haivhiyiwi, inovhiyiwa haivhiyiwi. Haina evidence yatiri kubata sedare kuti titi isusu makatukana pafoni, nekuti uyu ari kuramba kuti handina kufonerai, ndii makandifonera, imukati aiwa sandi ndakakufonera, ndiwo wakandifonera, yatotanga makakatano. Tochienda naye kuti tichizondoone kuti right pamakafonera pacho uyo ari kukoti ndakataura izvi chete, imukati iwo wakataura izvo zvakare, zviro zviri muipi. Saka mambo ndinochitonga chipi icho. Ndochiuya manje yetatu yandiri kuadvaisai kuti ava ndo zvavanofanira kuti vachiite, handiti kuti nhau yenyu ipere, vanofanira kubvisa. And uyo ataura kuti aiwa wakangoenda nekamari kadoko, aiwa ataura uyo achitaura tinotera zvatanga kutaurwa. Ataura kuti baba wangu wakangoenda nekamari kashoma kekundozivisa, azvitaura hazva dzenyu. Tiri kuteera tichinzwa matari, that's why tichizopa judgment, nekuti zvinenge zvataurwa tengadi tazvinzwisisa. Kepiri waakuchinjinura. Sandizvo zvamataura here kuti baba wangu wakangoenda nekamari kashoma.
chiwanhu chedu munhu akatizira anditi ndatsanangura pekutanga kuti vanhu ava muroora wangu nehanzvadzi yangu havana kuita gore vari vese. Wawasha wakapiwa pfuma. Handiti munhu kana achinoroora unoenda neimwe mari wopiwa list rekuti uchinoita sei uzodzoka. Baba wangu wakaenda nemari wakandoroora. Mati wakaenda nekamari kashoma. Ndo zvamataura pekutanga. Kuti waone kupiwa list. Ndobva wapiwa list. Hanzvadzi yangu kubva yafa. Hapana chakazodii. Hapana chakazobviswa. Ikatiteswa. Kotoitire nharo zvinhu zvazviriyo. Wauda kutoro hanzvadzi yako iri. Isinganzwi. Mabotara futi nepidi yacho kumatara zvekuma 60 something dollars. 65. Mambo wangu. Right. Before 65. Unoziva list iyoyo ndakaipa nyasha nangu. Mungu wangu alipa ndine mudzikire nyasha. Handizivi mari yakarohwa mukwasha wakasara nomurume wangu. Aiwa, iyo tatopedza takupai gwara rekuti mudii muchiteerere kuti nyaya yenyu ifambe gwara. Imimi hamuzodyi roora ranyasha. Imimi musino kuendesa tamaendesa kwani kwasekuru. Chiendai iwewe ndio uri kutungamira dare rekwani musariri muzariri adini musariri. Naizvozvo chisimuka moita kuti mudii muende mondobhadhara chii zvandataura izvo ndo zvinobhadharwa pasina kuzondogara wese pasina kuzodii and so forth. Hamubvisi danga rekuzonzi munozobvisa danga remombe chakuti and so forth. Munondobvisa zvinhu zvandataura ndo chimungwe chedu ichocho. Handiti chitaura wekupedzisira pamusoro mamu and baba vanomeri saka ndikufundo mambo wangu undibvunzirewo Mukwasha kuti ndokunga force yatikushandisa kutisu vana kushandisira mamwe force kuti imimi muri kunzi mune zvamunoziva maererano nekufa kweMukwasha iwo achitanga nazvo ndinoziva. Saka ndikukumbewo mambo ndibvunzirewo Mukwasha kuti anochenesa here baba vangu kufa ipapo rataurwa kuti akafa neHIV. Zvese tichiri kutopinda hosha yataurwa akafa neHIV. Saka handifungi kuti paunoda kutaura ipapo ndepapo nekuti zvatotaurwa urwere hwake akafa neHIV. Hapana chii zvapindurwa zvesezvo tetatozvinzwa munyaya taura ti indakaenda kwashawa nazine vanga but tazvaipo panokataura kuti zo vosi chitatotukaiso kana zvaita sezvizvi kana mwana akuroorwa kuti Tezvara aone badhiro rake pamwana iye akabva Tezvara anouya pfuma kwachoita pfuma pfuma yako wapedza Tezvara wopindawo wopiwa badhiro rako akasara. Tichirega tikupima ipapo ungaramba uchipera. Right, izvo zvakatoitika. Hatichadzokeri kumashure dai zvazvisati zvaitika tikadai tiri kutaura maprinciples iya. But zvakatoitika zvakatopera. That's why tiri kutaura uyu kuti right zvavanofanira kuita vanofanira kuendesa mombe nhatu nembudzi nhatu kuna Tezvara. Kuroora chii ndo zvauri iyo principle iyo kana dai tikaidhibheta yakatodii yakatoitika. Asi bandiko rawainaro nderekuti Mary adi aroorwa even bundu ravo rinobva radi rapera. Izvo zvinoitirwa kuti panoroorwa munodaidzana imwende munowirirana kuti right ngaroorwe kumusha kwababa wake here ngaroorwe kwasekuru here kana muri kudii muri kuwirirana mobvumirana hazvichina problem. Vanosimuka vachienda kweMukwasha kana kuti vana Mukwasha wavo vanosimuka vachienda kwaTezvara wake Mary odi oroorwa vanhu vachiwirirana. But paita makakatano ndo panenge paakudii paakunetsa. Asi ava vakazoita bandiko nekuti wakachenjera wakaita bandiko ravo bva vaunza marezva. Handiti
munhu hazvirevi kuti munhu tinoendesa marezwa ndoatinodii atinoendesa kune munhu arerwa kwani kwambuya wakazviita izvozvo marezwa akadii akaenda kwambuya handiti ndo chiwanhu chedu nekuti munhu haana value handiti yekuti tizoti aiwa takamurera zvakaiti toda zvakadii panoendeswa chii marezwa aenda marezwa zvatodii zvatokwana asi panodawo pfuma yekuti chii wadyawo pfuma yani Mwana wao. Saka mwana wao kwete yemuzukuru ndenyi izvo mamunotaura mairera maipa every month chiima whatever zuva rese tichitaura nezvazvo asi zvatinotaura inini kuti zvomwe uchigashira iyo haibatiki nekuti haivhiwi inovhiwa haina umbo uchapupu hunodi tineta kumudzvinyirira anosimuka achiti mambo makono akandondidzvinyirira nekuti inini hanawo zvitauro unoenda nazvo kupi saka haitongeki ndinodavira kuti ndapedza dare renyu isu semhuri kwawasha nyaya yekunyanya kubata stereki ndeyekuti mukoma veda vakanzi kuroza vavaenda mukwasha wavo saka tinoda kukumbira kuti tichenesane nevanhu vamusereni kuti isusu vanhu kwawasha hatina chatakaita mukwasha kabvira zvakati muchitaurirwa nyaya iyi hanzi mukwasha wenyu akafa nehiv aids kwete zvezvamutaura uyo aramba kuti ndakataura kudaro akati wakataura kati inesi mamusipo saka iyoyo manditaura chinzwa kwamusariri ndavana kubatsirai amasvika muno hamuri kubvesa nekuti ini ndangoyane zviri papabedzi zvekuko handidi ndandakagadzira izvi ndakunzwa mamuri correct pakuita kwe but muno tinovhiya nyaya iye zviri tarisaone iyo yekupfumana uro iyoyo taibvisa iyo nyaya yacho auya kwakagadzirira taibvisa toona kwawari takwenda patsika dzedu wapowo mombe 3 nembudzi 3 chete ende mambo watotonga zvatopera vatitaura baba mambo wangu mombe 3 ndisina mombe kana imwe chete ndotenga kutsvaga dai kuri kuti pamwe mari yerutsa henyu mati wape iri mari pamwe ndingatsvage right pamombe i350 350 times 3 1005 mbudzi 3 dare i$40 40 times 3 120 chete tochiuya ipapo inyika notoone mudzimai zvamunoona kuti ndinotaurira mudzimai kuti ndakuenda kunoroora ko iwo akataura here mudzimai kuti akuroorwa mumba kwangu muzukuru akaroorerwa mumba mababa wake kwete mumba mangu ini saka iwo ndiwo akaenda uchiti akaroorerwa kwako iwo ndiwo akangoripo mupenyu kupinda mumba masekuru even masekuru sekuru wako akafa kanene singarambe ticheka iwewe nekuti iyo haisiri pajudgment awatautaura gwara rekudii rekuenda iwewe nyora samunhu richaenda richindoreka tochipa judgment iyoyo kuti ndinofanira kubvisa zvakati wochiramba then todhira izvozvo tapedza nekuti mambo ari kuti ndikuda tokubatsirai mugare zvakanaka kwete kuti tiri kutoka zviri pasamunhu kana kuti vanzi kunyama saka wawaudzwa zvekuita bati wafanira mutemo ndozvoonoita hatigoni kuisimbisa dai kuri kuti zvataura namambo zviri pasamunhu tauya kuzotora mombedzo dzekumba kwacho kwenyu tatora zviripo chikonzi unochinzwa zvakanaka ndofunga zvaitawo zvakanaka panovhiwa ndofunga muridzi dzinotobva mumusha mani mangu anditi nyamuziwa ini ndakutaura ndisi kutaura newangu
Nyamuziwa dare rataurwa pano ndofunga mukoma wenyu ari papa wangu achibata nevese vari papa vamusariri. Dare rataurwa pano dzimwe nyaya dzese dzaraswa kunze. Ndopaya pandataura ndikati paroorwa mwana pfuma yemwana iyeye inondoroorowo mai wake kurirerutswa kwaita dare. Ndosandati tayananiswa Nyamuziwa chapo kwakuti titaurirana Tezvara wedu tichatsvaga munga wenyu zvakadai dai tikutona toda Nemukwasha atoziva kuti kune zvaitika obva atomhanya nekukasika zvine zvatotidiwo futi zvatinakira tondotsvaga zvinhu zvoita zvakanaka. Ndikufunga kuti tikadaro Nyamuziwa tinondogara zvakanaka nemwana wacho anondogarawo mumba zvakanaka. Manje ndau tichigara apo ndikudzira nhasi ndiko zvandiri kutonga ndine hazvo uzoti uri mudaro uizvizwa here simuka isai cheni agare nekuti ari kuita zvekutamba Changanire mazvita henyu mhosva tainzwa zvatainzwa mhosva wekwamusariri chataurirana newekwawasha takusvikonotaurawo kumukwambo wedu isu mukwambo wedu akatipawo tobva tazivawo kuti tine mungawa zvatakaita pekutanga paya ndozvetichangoita ndokutaura kunoti zvekuda kuti tipikise chipotogara uko ngambogara uko tsvagai $50 mutaini akaunda anondorara kumusto nokuti handingatonga vanhu tichiti tikuda kuadvise iwo rufunga zvako changamire wangu maita basa matipa gwara saka isu semhuri yekwamusariri tichanogara sedare mukwasha wedu akatipa tobva taendawo kwawasha sezvatakangoita pekutanga tiri vanhuwo vanofunga saka wakwawasha vanozongoona tichiita sei tichiuya tagara tine mwana kapa handi zvokuti tinobva tinozodzoka futi pano nenyaya yemwana saka zvamatigadzirisa izvozvo zvese zvakaendeka ese machena yanga yauya mutani zvakanaka kuti munhu dzipiwe nguva yokuyananidza semutongo wamamapa kuti vabatsirane vadzokedzane paukama hwavo. Ndaiona kuti zvava zvakanaka kuti mukavapawo nguva kana kuti ivo vakagona kuutsa nguva yavanogona kuzoripirana. Ndaiona kuti zvaifamba zvakanaka semhuri dzine ukama humwe chete. chipai time kuti imimi nekuti nenharo dzake uyo dzarwa mundosuma mukadzi wake ondoliyeka zivi mimba yake anotokwa nemukadzi kana kuti chii zvese izvo zvichitipai time kuti zvatataura iri munondorizadzisira panguva yakadii so that tizive kuti uyu kana nguva yapfuura isina kuweka anouya kudare kuti zvezvi mambo handina kudii kuzvitaurirwa andoona kuti hatizvitoreri pamba pake iye kazvinhu vachangamiri isu tichanotaurawa nemukwasha hanzi time chitaurai time nguva yekutaura ngekuti nyota tinochengeta gadzira zvezvedu musu asati mambo onyora pasi zvokozvo zuva iro risina kuitika pandikuwanodzoka kwete kutibvunza kuti tichandotaura nemukwasha tiri kupindira nyaya yakundotakuini nemukwasha ende kana kundopinda ndime gama angu zvinorongera isati singadi kuweka asi nenharo dzaitwa nayo naalosi aroratidza kuti ari masimba nekuziva futi zvitaurai mutete tokupai 6 months 6 months shangamire wangu nemaonero akaita kunze ndakupai 6 months regai kundoita taikumbira kuti mukatipawo gore tinenge 1050 tokupai 6 months takupai 6 months kuti 1170 Why is the total actually checked up? What are the total here?
plus makaita masamon mari ne plus $50 mo plus $50 emasamon kumunza kuda right toda mariyo munge babhadhara in 6 months kana wasina uyai kuda muone kuti ati mochuya tochiwapa masamon ende masamon patinowapa 1 week to pay right sorry changa pane chikuyo ndikutengo yazozvisa pamashoko akataurwa nemukwasha kuna Tezvara wake akazoita kuti Tezvara wake wati ndaudzwa kuti murowe kuti anyatsokiliwa iwa bhozi isusu ndisu family kwawasha hatisi kuzondochenesa baba sevaninyina sevana iwe mashoko wacho wakaona papi aiwa ivo ndo vakatiudza isusu iwe taakukubvunza wakaona papi iwe wanzwa yachita kuti nhana kutaura kudapo ndosaka ndati tikakumbira ivava vonya kutaura kuti ndakatsaura mashoko ekuti tichinzwa tese I think wanga wakakodzera patatonga nyaya okay musi pano ndiri pano ndizvokwamusarire ndikukumbira kuti tapanzikwa ende tinozvikudza matauriro anoita asi tikumbire patime iyo 10 tuzwa izvo tenge tiri kutozviziva titori mugwara nazvo zvokuti tinofana kundobhatara chii ndakupai nguva yekutaura ndakubvunzai munozviita nguwai maramba makanyara ndosaka ndiri kusumudza ngoti hatina kuonana right chikudai mende nyanya toonana after 6 months